Ndinokukwazisa mukati mezuva ranhasi kunzvimbo kwese kwekukwamuri kwakasiyana-siyana. Nhasi tine imwe nyaya totibati nezvayo ine chekuita nechiwi. Zvatinotidzire nezvazvo kana kuti musoro wenyaya unongoti chiwi chirwere chakaipisa zvikuru. Chiwi chii chaizvo? Ndonyaya totibati nezvacho kuti tinzwisise kuti chii chinombonzi chiwi. Tisati tapinda munyaya dorege ndimbodzanabure ndichiti muchaona kuti kazhinji kana tikasangana nedambudziko, for example ngati tasangana nedambudziko reurwere, tisakanzwisisa kana tisakaziva chimiro chechirwere chine mumwoyo wedu, tinokwanisa kushandisa nzira dzisidzo kana zvinhu zvisirizvo pakuedza kupedza dambudziko iri. Nemamwe manzwi zvinokwanisa kutowedzera kana kutotadza tongopesa kana kutotadza kupera tongoshandisa maresources ongopera pasina shanduko yataona. Saka chinhu chakakosha kuti tinzwisise kuti dambudziko rawira mumwoyo wedu dambudziko rechii uye rakamira sei. Tikarinzwisisa zvinokwanisa kuti zvakare kutibatsira kuti kana taziva kuti dambudziko redu ndechipi chinhu chatingashandisa chinokwanisa kubatsira munhu uyu kuti aite sei apore. Unokwanisa kupa munhu ane kenza tomutrita chimupa mapainkillers, hapana zvazvinobatsira. Yese zvinongobatsira marwadzo but dambudziko hariperi because hatisi kuadresa pane mudzi wedambudziko redu. Saka nemamwe manzwi tonyaya totibati nezvayo kuti tinzwisise mudzi wedambudziko redu guru ratinaro sevanhu. Dambudziko iri rinonzi chiwi. Saka tikanzwisisa kuti chiwi chinyi chaizvo zvinotibatsira kuti tizive zvekushandisa kana kuti nzira yekushandisa kupedza chinyi, kupedza dambudziko iri. Saka ndochidzivo chatinacho. Iyi ifirst part, kune imwe second part ichatera iri pamberi apo. Saka vhesi redu rekutanga ratoti tibati nezvaro ratichashandisa rinobva iro kuna Johani wekutanga chapter 3 pavhesi ya4. Saka ndichaverenga panapa mubhaibheri rangu pandichaverenga iri kuti pavhesi ya4, Johani wekutanga chapter 3 pavhesi ya4 iri kuti mumwe nomumwe unoita zviwi unodarika murayiro, zviwi ndiko kudarika murayiro. Saka panapa mumwe nomumwe unoita zviwi. Saka nemamwe manzwi kana ichitaura pamusoro pezviwi, zviwi zvinoitwa anditika nemuchirungu tokuti sin is there is a committed sin, zvinotiita zvekutoitwa a committed sin. Then yobva yazoendera mberi zvikanzi zviwi kudarikwa kwechinyi, kwemurayiro. Saka nemamwe manzwi kuita mabasa anoita kuti tinzi tadarika murayiro, nemamwe manzwi chiwi kana kuita zvinhu zvinoita kuti tityore kana kuti zvinoita kuti tiite zvinhu zvatinorambidzwa nemurayiro, nemamwe manzwi izvozvo John ari kuzvitsanangura achiti it's sin kana kuti chiwi. Saka mabasa akaipa anoitwa nemunhu according nevhesi rataverenga chiwi. Asi ngatirangarire kuti tsanangudzo iyi yatawana pana Johani wekutanga chapter 3 vhesi ya4 haisiyo yoga tsananguro inotsanangura kuti chiwi chii. Tine dzimwe nzvimbo zhinji mukati mebhaibheri dzatotibati nezvazvo dzinokwanisa futi zvakare kutibatsira kuti tinzwisise kuti kana tichitaura pamusoro pechiwi tiri kungotaura pamusoro pemabasa akaipa chete here kana kuti pane futi chimwe chatiri kusiya chinokwanisa kutibatsira kuti tinzwisise kuti chiwi chii. Saka zvototiite ndezvoti tichazode tiwerenge mamwe mavhesis anotibatsira nditika kuti tinzwisise kuti chiwi chimbori chii. Nekuti makristu mazhinji vanongofunga chete kuti chiwi kungori kudarikwa kwemurayiro chete, chiwi kuita mabasa akaipa chete. Saka nemamwe manzwi kana vakuedza kugadzirisa dambudziko iri vanoedza kugadzirisa mabasa avo. Saka vanhu vazhinji vanofungidza kuti chiwi chinokwanisa chete kukurirwa kuburikidza nekuita mabasa akanaka. Asi kana tiri vanhu vakawimbika kana vanhu vari honest, tinoona kuti nzira iyi yekurwisa chiwi kuburikidza nekugadzirisa mabasa edu haishandi, nekuda kuti hapana munhu anokwanisa kukurira chiwi nekuda kwekuti ari kugadzirisa unhu hwake. Nekuti dambudziko redu harisi ngori iro rega, pane chinokonzeresa chedu tibati nezvazvo kuti chii chinoita kuti tiite mabasa akaipa, ndo pane dambudziko redu chaipo. Saka kune vanhu vazhinji vanoshandisa nzira isiriyo mukuedza kugadzira dambudziko nemhaka yekuti havanzwisisi kana kuti havasi kuziva kuti dambudziko ravo chairo nderipi uye riri kubva papi, munzwi wedambudziko nderechii. Kana takawimbika pane mavhesisi atichaverenga zvinotibatsira kuti tinzwisise kuti dambudziko redu iri rechiwi rimbori chii. Saka vhesi redu rechipiri ratichaverenga riri kubva iro kuna Johani chapter 8 pavhesi ya3 pavhesi ya34 ndo yatichaverenga panapa. Johani
chapter 8 ndichaverenga kuti zvakare ndakatarisa kuno kuti 1 chapter 8 pavhesi ya34 iri kuti Jesu akapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, mumwe nomumwe unoita zviwi ndiye muranda wezviwi. So Jesu panapa ari kuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, mumwe nomumwe unoita zviwi, handitika. Saka nemamwe manzwi chiwi chinoitwa, it's also a committed act, handitika. According nepfungwa dzatamboona kumavhesi rapfuura ari kuna 1 John ratsanangura izvo rikati kutyorwa kwemurayiro, handitika, zviri kubva zvanzi chiwi. Saka mumwe nomumwe unoita mabasa akaipa, handitika. Hanzi naKristu panapa vatsanangura kuti nemhaka yei munhu unoita mabasa akaipa, munhu anoitira nemhaka yei achiita mabasa akaipa. Zvikanzi panapa palast part zvikanzi ndiye muranda wezviwi. Tikariverenga vhesi iri nemuchirungu zvinokwanisa kutibatsira zvakanaka. Vhesi iri mukariverenga nemuchirungu palast part bozi kuchiona kunokurati ndiye muranda wezviwi, asi kuchirungu rinotsinangura chinzi is the servant of sin, not sins, sin. Saka nemamwe manzi tiri kuti mumwe nomumwe unoita zviwi ndiye muranda wechiwi. I think tikabata inzwi rekuti chiwi ichatibatsira kuti tinzwise kuti tiri kureva kuti chii. Saka isusu tiri kuti according nepfungwa yataona panapa, pane chinhu chinokonzeresa kuti tiite zviwi kana kuti tiite mabasa akaipa. Jesu paari kutsanangura ari kuti chiri kukonzeresa kuti tiite mabasa akaipa, chiwi ndicho chiri kukonzeresa kuti tiite zviwi. Tichikuzwa ne. Saka ndopfungwa. Saka dambudziko redu chairo, according nepfungwa yatiri kunzwisa pana, dambudziko redu chairo harisingori pakuita zvakaipa, asi riri futi zvakare pane icho chiri kukonzeresa kuti tiite zvakaipa. Mbozi Kristu ari kuti unoita zviwi muranda wechiwi. Saka nemamwe manzwi pane Kristu ari kuti chiwi ndi master kana kuti ndi mambo anotiudza zvekuita nezvekusaita, nekuti ndiye anoita kuti tiite zviwi, tiri muranda wechiwi. Ndopfungwa iri kuedza kubudisa. Kana munhu achiita zviwi muranda wechiwi, ane simba kana kuti ari kumuudza kana ari kumutuma kuti aite izvozvo, chiwi ndo chine simba pamusoro pake. Saka zvaari kuitezvi imhaka yekuda kwekuti ana master kana ana mambo ari kumuudza kuti aitisa izvozvo. Zvikanzi panapa naKristu muranda wechiwi. So ndopfungwa yataona panapa. Sataenda mberi tichazodzoka zvedu tichizonyatsa kunzwisisa vhesi zvakanyanya. Panapa ngatimbonzwe futi zvakare Pauro achiedza futi kubudisa pfungwa imwe chete iri kuedza kubudiswa naKristu, kuti dambudziko redu harisingori pakuita chete, asi pane chiri kukonzeresa kuti tiite ichocho. Ndo dambudziko redu chairo, according nezvatanzwa panapa. Kana tiri kunyatsa kuona zviri kutaurwa naKristu, I think tese tiri pamwe chete kuti chinokonzeresa kuti tiite zviwi imhaka yekuti tine chiwi. Chiwi ichi chii? Ngatimbonzwe Pauro futi zvakare achitsanangura futi nyaya imwe chete. Ngativerenge kuna Waroma chapter 7 chatangira pavhesi ya14. Waroma chapter 7 chatangira pavhesi ya14. Pavhesi ya14 panapa iri kuti ndichaverenga, nokuti tinoziva kuti murayiro ndowomweya, nditika, asi ini ndiri wenyama, ndakatengeswa pasi pezviwi. Nechirungu futi ndobva rati I am sold under sin, not sins. Sin, handitika. Saka panapa Pauro ari kuti murayiro, tese tinozoti murayiro chinyi? Murayiro ndowomweya, nditika, wakanaka murayiro, hapana chakaipa pane murayiro, asi inini ndiri wenyama. Saka ari kuti takatarisa murayiro hapana chakaipa, asi ini dambudziko riri kwandiri. Dambudziko ndachizwa ndiri wenyama, ndakatengeswa pasi pechiwi. Saka nemamwe manzwi tiri kuti munhu wenyama munhu akatengeswa pasi pechiwi. Kana tichiti uri pasi pechiwi, zviri kureva izvo kuti uri munhu wenyama. Ende Pauro anobva kuti ndakaita zvokutengeswa kuti ndive pasi pechiwi. Saka tese tinoziva kuti munhu anotengeswa seservant. Saka Pauro akuedza kubudisa pfungwa kuti ndiri muranda, ndiri servant wechiwi, ndakaita zvokutengeswa pasi pechiwi, ndiri pasi pechiwi. Ndicho chinondiudza zvekuita. Kunyange murayiro uchitaura zvakanaka, handikwanisi kuzviita nemhaka yekuti ndiri muranda wasomeone, ende someone uyu ari kubva anzi ndiye chiwi, nditika. So ndopfungwa iri, inini nditori wechinyi? Ndiri wenyama. Ndopfungwa yaari kuedza kubudisa panapa yatiri kudzidza naPauro. So
mukatarisa kuna vaGaratia chapter 5 verse 19 rekedhivha taverenga pane pfungwa yakakosha yatinobudise pavaGaratia chapter 5 verse 19 iri kuti zvino mabasa enyama anoonekwa anoti upombwe netsvina noutere nokunamata zvifananidzo nouroyi nokuengana negakava negodo nokutsamwa nokupesana nokuparadzana nedzidziso dzakatsauka nokugodorana nokubatwa nokutamba kwakaipa nezvimwe zvakadai zvandinokuudzai zvino sezvandakambokuudzai kare kuti vanoita zvakadai havadyi nhaka yeushe hwaMwari. Zvikandi pana Pauro achitsanangura vanzi mabasa enyama ndiwo aya vatanga kulista hunhu hwakaipa hunoitwa nevanhu, godo, kuengana, kuchiva and so forth. Zvikanzi izvi mabasa enyama. Asi Pauro ari kuti murayiro wakanaka, asi ini ndiri wenyama. Saka nemhaka yekuti Pauro iye ari kuti ini ndiri wenyama, kana chimiro chake chiri chenyama, mabasa aanoita mabasa enyama. Saka Jesu panga achinangura anga ari kuedzotsanangura pfungwa yekuti uyo unoita zviwi mabasa enyama ari kuzviita because muranda wechiwi kana kuti chimiro chekuti ari munyama. Saka ndopfungwa yatobata panapa. Zvikanzi aya ndo mabasa enyama aya. Saka pana toti mabasa enyama nemhaka yekuti uri muchimiro chenyama, saka zvaunoita uri kubuditsa kana kuti uri kumanifesta zvauri. Ndopfungwa yari kuedza. Saka ndo mabasa enyama. 1 kuchiva, kuba, upombwe, zvese zvangaitana ndo mabasa enyama. Saka nemamwe manzi tiri kuti dambudziko redu harisingori pane zvatinoita, dambudziko redu riri pane chiri kukonzeresa kuti tiite izvozvo. Ende nepfungwa yatationayo panapa ndeyekuti kuva uri muchimiro chekunzi munhu ari munyama, nekuti ukaramba uri muchimiro ichocho mabasa enyama anongobuda, uri muranda muchimiro ichocho, saka zvaunongochita mabasa enyama. Saka Kristu ari kuti uri muranda wechivi nemhaka yekuti mabasa ako ari kuita zviwi. Saka ndopfungwa yatikuona. Saka tikonoti panapa ndopfungwa yanga iri kuedza kutsanangurwa naKristu. Saka pfungwa iyoyo futi zvakare ndo yatikuona futi zvakare Pauro achiedza kuita se achiedza kutsanangura. Saka ngatimboone futi zvakare tisatendera, ngatimboone zvinhu zvinoitwa kana kuti tisatendera mberi, ngatimboone kuti kana tichiti munhu uyu ari munyama tiri kureva kuti chii. Kana tichiti munhu ari munyama, ari muchimiro chekunzi munhu uyu ari munyama, tiri kureva kuti chii. Ngativerenge chapter 8 yaVaroma chapter 8 pavhesi ya9. Varoma chapter 8 pavhesi ya9 iri kuti zvonizvo panapa: asi imi hamuzi munyama asi mumweya, kana mweya waMwari uchigara zvirokwazvo mukati menyu. Asi kana munhu asino mweya waKristu haazi wake. Saka panapa tationa kuti kana tichiti munhu ari munyama, zviri kureva kuti mweya waMwari hausi kugara maari. Saka kumunhu kana achirarama ari muchimiro chekuti mweya waMwari kana mweya waKristu hausi kugara maari, munhu iye ari munyama. Asi kana tichiti munhu uyu ari mumweya, hunge mweya waMwari uchirarama kana uchigara mukati make. Tationa. Saka tiri kuti isusu dambudziko redu isusu nderekuti tiri munyama. Zvinoreva izvo kuti tiri kuti munhu ari kurarama asina mweya waMwari maari. Icho chimiro chekuti uri kurarama usina mweya, urarama usina Mwari mauri, chimiro ichocho chimiro chiri kunzi chimiro chenyama. Ndicho chiwi, hachina kunaka chimiro ichocho. Nemhaka kana tichinge tiri munyama tichapesa takuita mabasa enyama. Asi kana tichinge tiri mumweya, nekuda kuti takagamuchira mweya waMwari, tichatanga kubudisa zvibereko zvechinyi, chibereko chemweya, ndiro rudo nezvimwe zvakadiswanika. Saka nemamwe manzi tiri kuedza kutsanangura pfungwa yedu yacho pachena kuti kana achiti munhu ari munyama, kana achiti munhu uyu ane chivi chiri maari, hazvisiri kuti pane chinhu chinotoinfuzwa maari chinonzi chivi, asi tiri kureva izvo kuti pane chinhu chiri kushayika maari, unova mweya waMwari. Saka kurarama uri muchimiro chekuti hauna mweya waMwari, nemamwe manzi zvinoreva kuti uri munyama. Ende kana uri muchimiro ichocho uchapesera wakuita mabasa akaipa, wakupesera wakuita zvakaipa because uri kubuditsa zvibereko zvenyama nekuda kwekuti Kristu haasi kurarama mukati mako. Saka tisatenda kure. Chinhu chinokwanisa kana kuti nzira yatinokwanisa kushandisa pakupedza dambudziko rechivi, kugamuchira Kristu.
because kana mweya waKristu usiri matiri, tiri munyama, ende kana tiri munyama tichiita mabasa enyama, nemhaka yekuti zvatinoita mabasa enyama ayaya anongotiratidza kuti tiri varanda wechimiro chedu chechivi kana wechimiro chedu chekuwa munyama, chekuwa chekupesana kana kuti chekuti takaparadzana naMwari, hatina ukama naMwari, tiri teseka. So ndo imwe pfungwa futi zvakare yatirikubata pana. Saka nzira inokwanisa kutibatsira kukurira chivi, kugamuchira mweya waMwari, ndo nzira inokwanisa kutibatsira. Hatikuriri chivi nekuda kwekuedza kugadzirisa mabasa edu, tinokurira chivi kuburikidza nekugamuchira mweya waMwari mukati medu. Ndopfungwa. Saka ngatimboerenge futi zvakare mamwe mavhesi anotevera, tinzwe futi zvakare kuti pane mamwenero anotsigira pfungwa iyoyo yataona futi zvakare yatanangwa kuna John chapter 8 naWaroma chapter. Ngatimboerenge mavhesi ari pazasi pana Waroma chapter 7. Ngativerenge verse 15 tinzwe kuti Paul ari kuedza kuti kudini. Waroma chapter 7 pavhesi ya 15 iri kuti kudini. Zvikandi panapa nokuti zvandinoita handizvizivi, nokuti zvandinoita hazvisi zvandinoda, asi zvandinowenga ndizvo zvandinoita. Manzwa akapfungwa yatsanangura. Nemamwe manzwi pavhesi ya 50 ari kuti nokuti zvandinoita handizvizivi. Muchanoti muchirungu rinobudisa zvakanaka. Paul asi kuti zvandinoita handizvizivi. No, mukarenga nemuchirungu rinobudisa zvakanaka pafirst part, rinobudisa zvakanaka pafirst part. Regai ungoti kuerenge first part yedu nechirungu tinzwe tiri kuti kudini. Waroma chapter 7 pavhesi ya 15 ikuti for that which I do I allow not. Kana kuti handizvitenderi, kana nemamwe manzi ari kuti izvo zvandinoita handika, nokuti zvandinoita handizvitenderi, kana kuti hazvisi zvinhu zvekuti ndiri kuzvitendera kuti zviitike. Nemhaka yei ari kudaro? Nemhaka yekuti mukaona palast part yevhesi 14 yatabva kuri pamusoro iri kuti ndakatengeswa pasi pezvivi. Saka zvaanoita iye kunyange asikazvitendera, nemhaka yekuti iye muranda wechivi, muranda wechimiro chekunzi ari munyama, haana mweya waMwari uri mauri. Saka nekuda kwaizvozvo anoita zvinodikana nani, zvinodikana namambo. Ndosaka neKristu ati uri muranda wechivi, kana kuti unonge uri muranda wechivi. Saka hauiti zvaunoda, asi unoita zvinodikana nani namambo wako. Mambo wako anova chivi, kana kuti chimiro chekuti uri kurarama uri muchimiro chekusava naKristu kana nokuti naBaba Mwari. Saka ndo zviri kutsanangwa panapa naPaul achiti nokuti zvandinoita handizvitenderi. Ndo zvazvinofanira kuti tinyatsokurwa, handizvitenderi. I allow not. Andika tikarenga futi pavhesi tichidzika ipapo anobva atsanangura futi nokuti zvandinoita hazvisi zvandinoda. Tiri teseka. Ari kuti zvandinoita hazvisi zvinhu zvandinoita, zvandinonga ndichide. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti uyo unoita zvivi muranda wechivi. Saka anoita zvivi nemhaka yekuti muranda wechivi ndo chinomuudza zvekuita. Iye kunyange asingazvidi haakwanisi kusarudza, nemhaka yekuti ana master anomuudza zvekuita, nekuti akatengeswa pasi pechivi. Ndopfunga yatokona. Saka nemamwe manzwi tese tinoziva chimiro chemunhu kana achiti munhu uyu muranda, haiti zvaanoda, anoita zvinodikana nani natenzi wake. Saka dambudziko redu harisi mabasa atinoita, dambudziko redu chairo harisi mabasa atinoita, asi chinhu chiri kukonzeresa kuti tiite mabasa iwayo, chimiro chedu chekuwa munyama, chimiro chedu chekuti takaparadzana naKristu, hatina mweya waMwari, hatina mweya waKristu matiri. Chimiro ichocho ndo chivi, tiri varanda wechimiro ichocho chekuti tiri kurarama tisina Mwari matiri. Saka nekuda kwekuti Mwari ndiye oga akanaka, kana iye Mwari akanaka kana achinge asiri matiri, nemamwe manzwi isu hatina kunaka pachimiro chedu. Saka zvatinoita mabasa akaipa nekuti tinonga takaipa kana tinge tisina Mwari matiri. Saka ichi ndicho chinhu chinokonzeresa kuti tiite zvakaipa. Saka dambudziko redu chero nderekushayikwa kwaMwari mukati meupenyu hwedu, haasi mabasa edu akaipa tinoita. Dambudziko redu chero kushayikwa kwaMwari mukati meupenyu. Kana Mwari achinge auya oita ugaro hwake mukati meupenyu hwake, Paul anobva ati mabasa andinoita handisini, asi ndiKristu aakuchita. Ndo nzira yekuiti, ndo zvinokwanisa kutibatsira kuti tikwanise kuita mabasa akanaka, uye ndo nzira inokwanisa kutibatsira kuti tikwanise kukurira chivi. Hatikwanisi kukurira chivi kuburikidza nezvatinofunga kana kuti kuburikidza nekugadzirisa unhu hwedu, asi kuburikidza nekugamuchira mweya waMwari. Ngatimboerenge futi zvakare pavhesi ya 17 navhesi ya 18 yaWaroma chapter 7 iyo. Iri kuti panapa vhesi ya 17
zvino handichini ndinozviita asi chiwi chinogara mandiri. Ndofunga iripo zvani pavhesi 18, nokuti ndinoziva kuti mukati mangu imo munyama yangu hamugari chinhu chakanaka, nokuti kuda kuripo kwandiri, asi kuita zvakaipa kuita zvakanaka hakupo. Reke nditsokorodze futi. Hanzi nokuti ndinoziva kuti mukati mangu imo munyama yangu hamugari chinhu chakanaka, nokuti kuda kuripo kwandiri, asi kuita zvakanaka hakupo. Saka nemamwe manzi Pauro panapa robva anyatsoedza kubudisa pachena. Muchiona kuti pavhesi ya17 ukanzi asi handisi ndinozviita. Haakuzviita ndiani? Chiwi chinogara mandiri. Saka nemamwe manzi ari kuti ini ndotoda kuzviitawo zvakanaka, asi nemhaka yekuti handina simba, ndakutongofoseredzwa nekuda kwechimiro changu chandinacho chekuti ndiri kurarama ndisina Kristu, ndiri kurarama ndisina mweya waMwari mandiri, ndakupedzisira ndakuita zvakashata. Ndotoziva kuti ndichakashata ichi, asi ndotochiita because handina simba, ndiri muranda wechimiro changu chekuva separated from God. Saka nekuda kwaizvozvo, sezvataona pavhesi ya9 pachapter 8 kuti kana chiti munhu ari munyama zviri kureva kuti chii. Handitika zvikanzi panapa nekuda kwaizvozvo, zvikanzi panapa pavhesi ya18 kanzi nokuti ndinoziva kuti mukati mangu imo munyama yangu hamugari chinhu chakanaka, hamuna chakanaka mukati mangu. Nemhaka yekuti Mwari ndowoga akanaka. Kana Mwari achinge ari matiri, isusu tanaka, asi kana Mwari achinge asiri matiri, hapana chakanaka chinosara, nekuti Mwari ndiwoga akanaka. Kana Mwari achinge asiri matiri, takaipa by nature. Nditika Mwari ndiwoga akarurama. Nditika saka nemamwe manzi kuti isusu tinzi takarurama hunge tagamuchira Mwari ari mukati meupenyu hwedu, ndo zvinoita kuti tinzi takarurama. So ndofunga iri kwedzobudisa panapa nokuti kuda kuripo kwandiri, asi kuita zvakanaka ndinotodawo kuita zvakatonaka. Nditika asi handikwanisi kuzvi. Saka nemamwe manzi pane imwe pfungwa yakakosha yatiri kubata panapa, ndeyekuti kuda handitika kuva nechidiso neruzivo rekuti neruzivo rezvinhu zvakanaka zvinofanira kuita nechidiso chekuzviita hazvikwanisi futi zvakare kukurira chiwi titese. Saka tikuti theoretical knowledge newiwo hazvigoni kukurira chiwi nezvatanzwa. Paul kuti ndinotoziva kuti chinhu chakashata, handitika ndinotoda kuita zvakanaka asi handigoni, handitika handikwanisi kuzviita zvakanaka. Ndofunga yari kwedzosana. Saka tine mamwe manzi tiri kuti theoretical knowledge nekuda kuita zvakanaka chete pasina Kristu hazvikwanisi zvinhu izvozvo kuti zvitibatsire kana zvitidzikinure kubva mukati mechivi. Anoti ndinoziva kuti kuziva zvakanaka nekuva nechidiso zvinozotitungamira kuti tichiende kuna Kristu, because taakuziva manje kuti izvi zvakanaka ndeizvi ndeizvi, uye futi zvakati taane chidiso chekuzviita, tobva taziva kuti tizviite tingaita sei, kuti tikwanise kuponeswa tingaita sei, tochienda kuna Kristu. Tasvisvika kuna Kristu, Kristu ochitipa mweya wake, mweya wake uchirarama matiri, nawo pakuchibuda zvibereko zvibereko zvemweya. I think now zvava clear kuti dambudziko redu chero kushayikwa kwaKristu mukati muupenyu hwedu. Saka kungoziva zvakanaka uye nekungova nechidiso chekuita zvakanaka pasina Kristu hazvishandi. Chinoshanda kuti taziva tova nechidiso, tochikoka uyo ari kunoka pamusoro yemwoyo yedu kuti apinde matiri, agare mukati muupenyu hwedu, iye ochibudisa chinyi zvibereko zvakanaka. Mukarangarira John chapter 15, Jesu achisanangura anoti kana paine branch risina kuabide, kana paine pisi yekabranch kasiri kuabided pamuti, hakakwanisi kubudisa zvibereko. Kana munhu achinge akabatirira pandiri ndikoti abudisa. Saka solution yedu ndiKristu, kwete mabasa edu tiriteseka. Saka dambudziko redu futi zvakare harisingori zvatinoita, asi kushayikwa kwaKristu mukati muupenyu hwedu. Ngatimboerenge verse 24 navhesi ya25 tinzwe kuti Paul anotodini. Verse 24 navhesi ya25 yavaroma chapter 7 iri kuti ndiri munhu uri pakutambudzika. Nemhaka yezvaanoda kuita sanzo zvaanoita ende zvaanoita sanzo zvaanoda. Saka munhu ari pakutambudzika. Nditika ndianiko uchandisunungura pamuviri worofu urwu? Ndianiko uchandidzikunura kana uchandisunungura pamuviri worofu urwu? Nditika zvikanzi panapa verse 25 Mwari ngaahongwe naJesu Kristu Ishe wedu. Vanzi panapa Mwari ngaahongwe naJesu Kristu Ishe wedu. Nemhaka kuti ndiwo woga vanokwanisa kutidzikinura kubva muranda uwo. Saka Mwari ngaahongwe naJesu Kristu Ishe wedu. Ngatibva tanzwa kuti ari kuedza kureva kuti chi. Ngatirenge chapter 8 pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya3
yavaroma yatinzwa kuti iri kuti pana pasaizvozvo hakuchina kupiwa mhosva kuna wari muna Kristu Jesu. Saka kune avo wari muna Kristu Jesu, handitika wari muna Kristu Jesu ndo vanhu vakagamuchira mweya waMwari vari kufamba mumweya. Kune ivava vanhu ivava hakuchina kupiwa mhosva. Hanzi nokuti murayiro womweya woupenyu muna Kristu Jesu wakandisunungura pamurayiro wezvivi norufu, nokuti zvakanga zvisingakwaniswi nomurayiro pakushaya kwawo simba nokuda kwenyama, Mwari pakutuma kwake mwanakomana wake nomufananidzo wenyama yezvivi nokuda kwezvivi wakapa mhosva zvivi zviri munyama. Zvabva zvatova pachena kuti isusu tinokunda chivi, zvaimbana pavhesi 3, nokuti murayiro womweya woupenyu muna Kristu Jesu nditika wakandisunungura pamurayiro wezvivi norufu. Saka Pauro paari kuti murayiro womweya haasi kureva the 10 commandments kana kuti malaw kana kuti majudicial laws, handitika ari kureva a law of nature, sezvatinodzidza kune a law of gravity, handitika then kune mamwe malaws ekuti like nema aerobic laws, handitika saka malaws anosiyana asaya malaws atsinangura malaws ini. Saka ari kuti nemamwe manzo pfungwa iri kuedza kubudisa ndeyekuti nokuti mweya woupenyu uri muna Kristu Jesu wakandisunungura kubva kuchivi nerufu. Saka ari kuti mweya woupenyu muna Kristu ari kuti it's a law, kwete a judicial law but a law of nature, handitika I think munonzwisisa kuma laws of nature. Tine ma judicial laws ekuti don't do this, don't do that, toita ma laws of nature ekuti ndo mashandiro anoita zvinhu. Ukakanda apple rinodonha, law inonzi law of gravity inonzi nokwira zvinhu, handika it's a law of gravity. Saka iyoyo haisi a judicial law but a law of nature. Saka ari kuti murayiro womweya woupenyu uri muna Kristu. Saka ari kuti mweya woupenyu uri muna Kristu Jesu, that law iyoyo handitika of nature iri muna Kristu Jesu, nemamwe manzwi ndo unokwanisa kundisunungura kubva pachivi norufu, kwete kuti ungazvisunungura kubva pachivi nerufu kubudikidza nemabasa ako, kuita hazvikwanisiki. Ndosaka akati Mwari ngaaongwe naKristu Jesu wechiwedu. Saka chivi chinokwanisa chete kudzikinwa, chinokwanisa chete kukurirwa kubudikidza nekugamuchira Kristu. Sezvatanoti dambudziko redu renyama idambudziko rekushayikwa kwaKristu mukati meupenyu hwedu. Saka hatifaniri kufokasa zvakanyanya nemabasa edu, tinofanira kutarisa Kristu, nokuti iye kana achinge akuchirama mukati meupenyu ndiye akuchiita mabasa akanaka kana chinge tamugamuchira. Saka dambudziko redu harisingori pamabasa edu, dambudziko redu mabasa edu akaipa ari kutokonzereswa nekuda kwekuti tiri kurarama tisina Kristu mukati meupenyu. Saka iri ndiro dambudziko redu chairo ratinaro sewanhu. Ngatinzwe futi zvakare, I think ndo vhesi ride kupedzisira mukati mechidzidzo chanhasi chatotibadi chatinacho, then tozokontinua papati 2. Ngativerenge futi zvakare Marko chapter 7 verse 18 na23, tinzwe kuti Kristu anoti kudini pamusoro penyaya yatinodzidzisa nezvayo. Ngatimbonzwa Jesu pachake kuti anomboti kudini. Marko chapter 7 verse 18 na verse 23. Marko chapter 7 verse 18 to 23. Ndasvika panapa iri kuti zvoniso. Akati kwaari, nemwiwo hamunganzwisisa izvozvo here? Hamunzwisisi here kuti zvose zviri kunze kana zvichipinda mumunhu hazvigoni kumusvibisa, nokuti hazvipindi mumwoyo make asi mudumbu, zvichirashwa kunze. Nokutaura kwakadaro wakanatswa zvokudya zvose. Zvikandipana pavhesi 20. Ipapo akati, zvinobuda mumunhu ndizvo zvinosvibisa munhu, nokuti mukati mumwoyo yavanhu munobuda mifungo yakaipa, noupombwe, nokuba, nokuuraya, noufewu, noruchiwa, nokuipa, nokunyengera, noutere, neziso negodo, nokutuka, namanyawi, noupenzi. Zvakaipa izvozvi zvose zvinobva mukati zvinosvibisa munhu. Saka nemamwe manzwi Jesu pane pfungwa yaari kuedza kubudisa zvakanyanya panapa, iri kuti nokuti mukati mumwoyo yavanhu munobuda mifungo yakaipa, nditika noupombwe, nokuba, nokuuraya,
aya mabasa futi akaipa yaya atamboinga kuna vaGalatia chapter 5 verse 19 angatinzi mabasa ainyama ndiwo anoti upombwe kuchiva and so forth akuchibuso pana vanhu Kristu zviri kubva pachinyi zviri kubva mumwoyo saka tiri kuti panapa kana chiti zviri kubva mumwoyo nemamwe manzu tirongoti mabasa enyama taona futi zvakare kuna Roma chapter 8 verse 9 kuti chiti kana chiti munhu ari munyama zviri kureva zviri kureva kuti munhu ari kurarama ari muchimiro chekuti haana Mwari mukati meupenyu hwake kana kuti haana mweya waMwari mukati meupenyu hwake saka panapa Kristu ndopfungwa futi yaari kuedza kubudisa asi ari kuedza kuitsanangura kana kuibudisa nemwe nzira saka pfungwa yaari kuedza kubudisa ndekuti zvinhu izvi zviri kubva mukati memwoyo even ndo munobva futi mipfungo yakaita semifungo yakaipa handitika saka Jesu ari kuratidza kuti mabasa akaipa anobva mukati medu hanzi mumwoyo handitika sezvatinoona pavhesi ya 21 ndozvaari kuedza kubudisa saka panapa tese tinoziva kuti munhu asati aita chakaipa anotanga aita sei anotanga achifunga handitika ozozviita ozopedzisira kuita zvakaipa saka nemamwe anzi kuti futi zvakare dambudziko redu isusu handika riri futi zvakare pane mfungo yakaipa handitika asi sataenda kure kuna mumwe anoti ndinoziva kuti pana tinoti ma-reflex actions ekuti munhu anokwanisa kuita chinhu asina kufinira funga nezvazvo asi tiri kuti kunyange zvakadaro munhu akaita ma-reflex actions ari based nemahabits edu kana neunhu hwatagara tiinawo handitika saka tiri kuti zvatinoita zvakaipa tinotanga tazvifunga then tozoita zvakaipa tinotanga tazvifunga tozoita zvakaipa saka nemamwe manzi dambudziko redu isusu zvakare riri pakuita Kristu kuti chinokonzera kuti tiite zvakaipa inyaya kutotanga tazvifunga asi chii chinokonzeresa kuti tifunge zvakaipa ngatirenge vhesi ya 21 inobva yatipa anza zvikanzi panapa pavhesi ya 21 nokuti mukati mumwoyo yavanhu munobuda mifungo yakaipa nokuti mukati mumwoyo yavanhu munobuda chinyi mifungo yakaita sei mifungo yakaipa saka mifungo yakaipa iyi inozoita kuti tiite zvakaipa iri kubvosa mumwe iri kubva mumwoyo saka dambudziko redu imwoyo kana kuti dambudziko redu riri mumwoyo kandi according nemamwe mavhesi atati tichimboerenga nemwe nzira tiri kuti dambudziko redu riri pakuti tiri kurarama tisina Kristu mukati memwoyo yedu ene tisi tinozokandikatangura pamusoro pekuti dambudziko redu mumwoyo totora pamusoro pesubconscious mind kana kuti spirit kuti tiri kurarama tisina mweya waMwari mweya yedu isusu iri separated from the spirit of God ndo dambudziko redu chero saka ndo zviri kuedza kubudiswa naKristu saka Kristu kuti dambudziko redu riri chinyi riri mumwoyo then nekuda kwekuti mwoyo yedu yakaipa tinofunga futi zvinhu zvakaita sei zvinhu zvakaipa tafunga futi zvinhu zvakaipa takuchita zvinhu zvamabasa akaipa saka vanhu vazhinji vanongofokasa chete kuda kuedza kukorekta mafungiro avangaita kuti hazvipedzi dambudziko chinopi because mifungo yedu iri kutobvawo pamwoyo according navhesi 21 saka tofanira kugadzirisa tofanira kugadzirisa chimiro ichi chekuti tiri kurarama tisina Kristu tagadzirisa takuchikwanisa kufunga zvakanaka takuchikwanisa kuti mabasa akanaka akuchikwanisa kuita sei akuchikwanisa kubuda saka tofanira kunzwisisa chimiro chedambudziko I think izvezvi tane a good idea yedambudziko redu ratinaro kuti kushayikwa kwaKristu matiri kana Kristu achinge amatiri mwoyo yedu yobva yanaka takufunga zvakanaka mabasa edu ataakuita mabasa akaita sei mabasa akanaka saka dambudziko redu kushayikwa kuipa kwemwoyo yedu kana kuti kuipa kwemweya yedu isusu ndodambudziko redu kushayikwa kwaKristu mukati meupenyu hwedu saka papati 2 yechidzidzo tichatevera tichange tichibata zvakare kuti chimiro chemwoyo uyu wakaipa chakamboita sei uye futi zvakare ndeipi nzira yatingakwanisa kushandisa kukurira chivi tichingoendera mberi pane zvatasera musakangane kusubscribe saka kusubscribe kwachona hakunetsi chamunongoita munongodzvanya kapicture kangu kari kubuda pamusoro apo motongosubscribe ndo masubscribe ramuita zviri nyore ngatisangane futi zvakare pachidzidzo chechipiri chiri kumberi tatenda mweneso rakanaka amen.